Muri yeZimbabwe, kwaziwaikani. Tinogashira muchirongwa chenyu chamaSecret namaContributions. Tadzoka zvekare nenyaya dzenyu. I hope you had a wonderful weekend. Muzora nhasi tine nyaya tinayo ndokumbira kuti vanhu vakuru muteererese mutipe mazano nekuti nyangwe ini ndasvika pakupererwa. Regai titange nayo nyaya iyoyo. I'm a lady aged 24, recently got married. I grew up in a Christian home, tichienda kuchurch. Kune strict doctrine rekuti we should not date or get married kune munhu asingapindi same church newe. Kumba kwedu we were not rich and we were also not poor. We were comfortable and could afford anything we wanted. So I met this guy from our church and we started talking. But he lived in another city. So we started dating. Ndichibva murelationship yange yandipa heartbreak. And iye akauya akava munyaradzi wangu. Panguva iyi ndainge ndiri musecond year kuuniversity, iye anga akutoshanda, but still achigara kune rimwe guta. So it was practically a long distance relationship. Iri long distance kudaro, guy introduced me to his parents and his family members, and kuchurch we got introduced futi kuti ava vanhu vava kufambidzana. They call it courtship. Iya nguva yedating nekudzidzana before marriage. But what I noticed from Komana, he never put any effort to come and visit me. Nyangwe iri long distance. Ndaitogona kumona ka2 kana ka3 pagore. Ndezviya zvekuti mukomana wako chero ari kure anombokupawo magifts, chero kukutumira ekokeshi. Hana zvaita. Kwangu kwaingwa kufona mazuva ese nekundiudza kuti ndakusuwa, ndinokuda zvakadaro daro. And even pataisangana pacho, mukomana aiti a hug was enough. Anga asingadi kuita anything before marriage. He didn't like fornication because aiti zvinozokonzeresa problems because Mwari hazvide and stuff like that. So after 2 years of dating, mukomana akabva ati akuda kuroora. Akaomba kwedu akabvisa pfuma. That time I was now in my 4th year kuuniversity. Ndakatanga 4th year kusvika ndipedze. Munhu asina kana kumbobvira auya kuzondiona iye munhu aroora kana kumbosenda mari. Waiti ukamukumbira anoti ndinozoita plan zvotongopera zvakadaro. Kusiri kuti anoshaya, kwete, mari anayo, judging nebasa raanoita, and atori nerimwe business raanoita, atori nevashandi vaanobhadhara. Fast forward, ndapedza chikoro, mind you, ndichiri kumba kwedu because kuchechi kwedu unoenda kumurume nemuchato. So anga akangobvisa pfuma chete, dzamara atanga kungopa madates ewedding. Oti date rakusvika ochinja, like anoti muna April, I will update you on the exact date. Tava muna March oti muna June. Tava muna May oti August. Kusvika gore rapera tikatopinda mune rimwe. So ndakaita 2 years ndiri kumba kuvabereki vangu after munhu abvisa pfuma kumba kwedu. Takazochata hedu. Then day after our wedding, I expected car kuti tichaendawo kwani munhu sevanhu vachangochata. But hapana kwatakaenda. Takati tachata pavenue yatakachatira ndipo patakabva tarara. Takangosvika munhu akati akaneta nemuchato ndiko kurara. Takapedza vhiki tichingorara mumalodge pasina zviri kuitika, munhu achiti I can't do anything because mabeds emalodge anenge ane mweya dzakasiyana siyana. Saka it was our first time to be on our matrimonial bed. So ever since we started dating, the only thing we had done is hug. No more than that. Our first kiss was on the altar at our wedding day, and that was that. Takazoenda kumba kwedu kwatiri kugara. After a week tachata and hapana futi chakangoitika. Anongosvika mubedroom otorara 2 minutes akutoridza ngonono. Handibate, haiti anything. So ini zvakandinetsa ndikati regai ndimbonyarara. Kuona vhiki radopera munhu hapana chaanoita. Ndakati pamwe anotya ndobva ndati chiregai ndiite first move nini. Ndakaswedera padhuze naye akamove away. Ndikada kugara kana pamakumbo pake anondipusha achingosekenyeka kwanzi ibva. So tete vangu vakataka kufona vachibvunza kuti haufa, vachidawo kunzwa kuti kwakadii. Ndikavaudza kuti hakuna chati chavapo, tiri kungogara. So vakabva vanditi ndimubvunze kuti kwaufa. Ndakazomugarisa pasi, ndakamubvunza kuti ko sei usingambondibatewo okundikisa zvako ever since we got married. Akangondipindura kuti hapana. Ndakati hapana haisi mhinduro, kwakuti ndini ndinofana kukutanga here. Ndikati fine. Apa tava mu3rd week ka after wedding. So kumubvunza kwandakaita akabva anyara. Ndofunga mangwana acho akabva anditi ndichibva kugeza, kwakuti baby uri kuda sex here.
ini ndakangomutarisa ndikapererwa ndikati ndiwo mabvunziro azvinoitwa here. So akabva andikisa usiku ihwohwo kwakuuya pamusoro pangu achida kutopinda. Ndikati mira titange ndatota since ndiri mhandara, at least let me be wet first then we try to do it, pane kuti mutongomanikidzira kupinda pakadaro. Ndobva nditi saka you are not ready, kwakutoburuka kwakuti ndiite hand job. Ndakamuita ndobva arasa mbeu kwakutorara. Apa ini ndiri kuti pamwe tiri kuita foreplay. Mangwana I tried futi, I touched him, he didn't touch me back. Then after a producer akabva atorara, he doesn't touch you back or anything. So inini I stopped touching him. Ndakaona kuti munhu anoavoida kuuya bedroom, anongogara musitting room achiona bhora kusvika kuma 12 or 1 am ozouya kubedroom achiziva kuti ndarara. Kana isiri nyaya yekuti ari kuona bhora, anenge achiti ndodzwa musoro. Kana usiri musoro mudumbu, usiri mudumbu mutsipa, usiri mutsipa ari kunzwa kutsva zvisingaiti, kusiri kupisa akaneta nekuti aswera. Saka every day anenge achingori nereason not to touch me. Kusvika izvezvi ndava ne4 months after ndachata uye ndichigara nemurume, but kutaura kuno ndichiri mhandara. Mazuva ano anongouya urara akatarisa kusaidi. Ndiri kuita kunge ndiri kugara nehanzvadzi yangu ini ndichigara nemurume. Ndakatombofunga kuti pamwe anogona ane chirwere chinoita kuti mutezo wake usashande, but aiwa pandomuita hand job anotomisa otorasa mbeu, asi chiri kuita kuti asandibate kana kudii ndiri kutochishaya. Ini ndiri musikana akasvikawo chaizvo, ndiri mushava, ndine bhodhi yakanaka zvokuti tongoti zvanga zvakaita maloti asati aita mwana, ndiyo bhodhi yandinayo uye haina kuomarara. Ndikadofamba panze totonyengwa nemarume kwese kwandaenda, nyangwe vachitoona kuti ndakapfeka ringi, asi handizivi kuti sei murume wangu asina hanya neni. Handizivi kuti ndakaroorwa nengochani here kana kuti dambudziko rake nderei. Chikafu mumba anotenga, rent anobhadhara, but kuti ini nditambidzwe mari inonzi yanguwo hazviiti. Yekuruka kana kutenga dhata chaiko haite. Mafuta andinozora ndiyo aanozorawo. Sipo yekugeza toshandisa 1. Hakunawo chekuti ichi ndechemudzimai. Kunyangwe roll-on anoshandisa yangu iyoyo. Please pause for me mundiudze kuti ndoitawo sei. Any advice you give me will be much appreciated. Also notify me when you post ndigozonzwawo kuti vamwe vanofungei. Yakatumigwa neFriday ndikazama kuverenga, asi Friday takanga tine maproblem ememory card raita maglitch, saka hatina kuzokwanisa kuposta because kuedita kwacho kwakuriri basa. But I went into the weekend still thinking about this story. Ndakabvunza mibvunzo yakawandisa. Tikaona kuti pane dambudziko nekuti munhu chero kuuya kuzorara hani mazvinzwa hanzi havauyi kuzorara, vanonotandara, rather vanotandara neshamwari dzavo pane kuti munhu auye kuzogara nemudzimai apa newly married man. Zvoitwa sei? Akambozama kuudza hanzva dzemurume zvikanzi ukangobudisa masekireti edu panopamba handisiri attracted kwauri. Ndandaadvaisa kuti mamadii kuti mutaure nemadzisekuru ake. Iyi nyaya haisi nyaya yekuti hambai semaonero angu. Panoda kuti paitwe serious meeting chaiyo. Mafamily agarisane pasi vahwe kuti dambudziko riri kufamba sei. And my deepest fear is munhu anogona kuva asiri munhu ari straight akaroorera kufadza vana mama, kufadza vabereki, kufadza vanhu vechechi. Iye asi asiri interested. But unenge uchiti zvinosvika kupi? Handizive dare kuti munofunga kuti kudii. Ndokumbura kuti musiye maadvice, handiti munongosiya kuti muadvisa kuti vangaitawo sei, but she's really in trouble. Nhasi tadzoka zvekare, tisati tapinda munyaya yedu inotevera, tadzoka zvekare tichizoti nhasi tine special yatinayo 15% off. Handitika kana kuri kuti uda kuvhurwa kambani, guys ngatite zvinhu zviri pamutemo, tichazovhurwa makambani ari legit, mutengesa vhudzi, mutengesa matomatisi, mutengesa chi whatever you sell, kuitira kuti muite machi, muite mabank account enyu. Handiti saka package number 1 hanzi unovhurirwa FNB business account, pane ma-CK documents, ma-company CK documents, pane income tax number, pane company registration, pane beneficial ownership. Your process yose yekuvhurirwa company iri papa. Package number 2 inoinclude zvinhu zviri papackage number 1 nema-BEE certificate, muchirangara neSARS, vanoda zveSARS zviya e-filing, personal income tax. Hanimoziva kuti kana une SARS kumabasa kunonzi tipei SARS number, mopiwa SARS, mozonoclaima VAT yenyu. Then package number 3 ndichaisa zvese zvinhu izvi. Handitika mazviona iyi inobva yaisa ma-VAT registration, Sage, QuickBooks setups, business logo, flyer, chichi,
zvese ipapapa zvinenge zviripo. Handitika musarega kufonera namba iyoyo kana kuri kuti moda kuvhurigwa akaunti, handiti muchiita zvinhu zvese zvemabhizinesi renyu. Tatoitawo redu. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Hi Tete, how are you? I don't know how to write Shona, but I'll mix. I live in Cape Town. In 2020 August, I was married at the age of 16, but I went to live with my husband at the age of 17. We were happy, Tete. We went to my in-laws' house. They were very good people. Even in my next life, my husband was very abusive. So whenever I would tell my mom, in 2021, I had a son. That is when my problem started. My husband started cheating. Then he left me in Cape Town. He went to Zim. At that time, I was in hospital with my boy. So Tete Papo, I had had enough. I was planning of leaving the home, but I couldn't go because I was in the hospital. I stayed for 3 months. So when he came back from Zim, he was seen somewhere already, but he didn't tell me. So I was fine with it because our church men vanobvumidzwa kuita vakadzi vakawanda. Ndipo pakatangira nightmare yangu. When the second wife came, I will not say her name, but Tete, my husband, ever since he got a second wife, he makes me feel like I don't exist. But still, I stayed. I got pregnant again with my second child. But before that, I was once pregnant. Then I had a miscarriage because he would beat me. He said I was not supposed to get pregnant before the second wife did. But my womb was not going to wait for that. That is when I got pregnant for my second baby girl. And the second wife had a boy. Tete, I just need to know what to do. Should I leave the marriage or what, Tete? You know, in Zia Killer had a song that said, if someone loves you, you will see it for yourself. For me, I don't see it, because if a man doesn't give you attention or love you, what is the reason to stay? I forgot something. He never bought me. He never bought my pamper for the baby, but he pays for the second wife. Pamwe pacho nawo unotongoona kuti hausi kudiwa. Handiti? Pamwe pacho unenge uchidawo kuti unzwe validation from others. Kuti wedwe, muri kufunga kuti ndiri kudiwa here? Aiwa, hausi kudiwa. Ndogara ndichitaura kuti kana ukatenga girazi rako iri raunodisisa, why uchirirova? Unoriroverei uchiriputsa kuti wegirazi? Handikufariri. Ndozvo zvinoitiwa here. Mudzimai wangu kana uchimuda unobatwa zvakanaka. Kune vanonyatsobatwa zvavataura kuti nzwi yake latiyo inonyatsotaura. Pane vamwe vanhu vanonyatsokubata zvakanaka kugona kuti apa ndiri kudiwa. Asi apa kapa, trust your inner person. Kana if your inner person is saying hausi kudiwa, hausi kudiwa. Apa manje problem ndekuti makesi zakadai munhu ndopanoita mwana wechitu. Zvino tichagodi mwana wado apa tichagona kumedza. Asi I think you need to start making an exit plan, because baba aiwa rudo hapana. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Vatete, ndaiva ne20 years pandakatanga kushandira mhuri yekwaVan Hidden. Ndaiva ndapedza chikoro changu zvakanakisa ndikatopasawo. Shuro yangu yanga iri kuzoitawo mudzidzisi. Ndoenderawo mberi neupenyu, asi zvakakona. Vatete, ndakashayirwa mari kuti ndiite move driver inhau yavatete vangu. Vainge vatoudzawo shamwari yavo kuti kumakicheni kwavo kwavaishanda kwaiva nemurungu ainge ane hama yake yaida munhu. Shamwari yaTete yakazoudza vatete vangu kuti kune munhu aidiwa webasa. Vatete vangu vakabva vangondisotera ndikatanga kuenda zvakanaka pamba paVan Hidden. Handina chakaipa chandakaona, ndakashanda zvakanaka pamba apa. Ndainge ndakurudzwa kuti zvechikoro zvainge zvaramba, beta ndiite focus nezvinhu zvaivepo. Ndakagara chose. Baba vepo vakazosvika pakushaya vakafa negomarara reprostate cancer. Vana vepo vepamba apa vainge vapera kubva pamba apa. Handizivisi nevarungu yokuti kana vana vangokura vanobva pamba pavabereki. Ndakasara zvangu ndikagara namisisi. Ndingangoti upenyu hwangu hwese ndakahuraramira pamba apa. Mrs. Van Hidden vakazorwara vatete zvekukura zviya. Vakandidana kuti Grace, wakava kind kwandiri, wakava kind kuvana vangu, ndiri kuda kukusiyira nhaka yeupenyu zvichaita kuti ramangwana rako rive rakacheka. Mrs. Van Hidden vakashingirira kufamba, vakanovhura mutrunk, vakanotora zibhuku rairatidza kuti nderakare, raitoonekwa nemapeji kuti nderakare. Mrs. Van Hidden vakati bhuku rainge riri rangu, ndaizovatenda chaizvo nekuti richandibatsira. Pasina 2 days vakafuma vari chando. Rufu rwakaitiwa. After that, lo yakazouya. Muwiru ndainge ndasiyirwa imba yavo. Yainge iri diki. Ndaive ndakanzi thank you for being faithful. Ndiyo yaiva pension yangu.
asi ndakadecida kutengesa imba iyi. Ndainge ndoda kunozora zvangu ndichiita quiet life kuRuzefa kwandainge ndavaka imba yokunosvikira. Ndakatorana nebhuku riya ndikati rega ndivhure ndione kuti rakamira sei. Ndakatanga kuona masymbols ari strange, masymbols andisingazivi kuti airevei. Bhuku iri raita senge rinosevesera, rinotaura newe. Wainyatsonzwa kuti kana wakavata pane vanhu vakaungana vari murumu muno. Mumwe musi vatete renja yakaba nyama mudishi yandainge ndati ndoisa pamutariko. Ndakangoridza tsamwa ndikati dai ikafuma yakafa. Mangwana acho renja yakafuma yakafa. Mai ticha muvakidzani wangu akakumbira bhara rangu akasadzosa. Ndikati zvichamuwana pasina nguva ngani. Mai ticha vakadonha vakatyoka makumbo. Sabhuku vainge voda kutengesa munda wangu vatete. Vakawirwa nedombo risingazikanwi kuti rakabva nepi vakakuvara zvakaipisisa. Ndakaona kuti kubva zvandapiwa bhuku iri munhu akanditsamwisa kana kuti akaita zvandisingadi, munhu iyoyo anowana chinomuwana. Zvakare ndinosangana everyday naMrs Van Heiden. Ndinosangana vatete musango rine miti rinoita senge rine mhuteso, asi Mrs Van Heiden vanenge vasisina kuchembera, vanenge vadzoka makore kumashure. Chaakundinetsa ndechekuti ndakajoiniswa uroyi hwechirungu handisingazivi here. Ndava kutoroyawo here. Pandakagamuchira bhuku ndipo pandakabatana nacho. Pandakaona zvaitika kwandiri zvoenderera, ndakazama kurasa bhuku iri. Mumwe musi ndakanorirasa kugomba remarara ndichiti ndozopisa mangwana pandinopedza kutsvaira marara panze. Vatete bhuku rakafuma riri mumba. Ndinoti rakadzoka nekuti ndinogara ndoga, handina mwana, handina murume. Dai ndakaziva kuti zvichazodai, ndingadai ndakaramba zvose bhuku neimba. Hapana kana hama imwe chete yaMrs Van Heiden yandoziva yekuti ndingati torai bhuku rehama yenyu. Vana vavo vari kuAustralia ndakambozama kuita contact navo vakanditi vaisada kunzwa nezvamai vavo. Vatete, kuti kusaonana kwamai nevana kunobvira pakuti mai vainge vakabata bata here. Vana vakazviziva kuti vana vaiziva kuti mai vavo vaiva muro here, which anoroya achishandisa bhuku. Bhuku randakasiyirwa here. Asi why Mrs Van Heiden? Manje ini zveuroyi hwechirungu handizwisisi, handitozvidiwo. Pandakasangana naMrs Van Heiden tete, vanongoti we are one of us. Ndanyora nyaya kuti kana pane anoziva nezveuroyi hwechirungu, ndapota batsirai hama yenyu, batsirai umwe wenyu. Dai ndakaziva ndisina mbobvira ndagamuchira bhuku iri, ndatambura ini. Alright, regai tiverenge nyaya inotevera. The time is 22:48. Imi kani zvinhu zvacho ndawanawo zvivindi zvekunyora nyaya yangu kwamuri vatete. Mushure mekunge ndapinda mune imwe relationship yakapotsa yakandiendesa 6 feet under. Handina kunge ndaziva kuti mushonga yake iri pamberi wake anofamba naye pose pari uye it's hiding in plain sight. Vatete, ndaiti ndawana jaya rakarongeka, jaya mupfumi, jaya rine vision, rinoziva kwariri kubva nekwariri kuenda. Munoziva it's very rare munyika yazara guka nemutoriro kuwana munhu ari focused ende ari ambitious. Combination iyoyo vatete, ukasangana naye unobatisisa nokuti chawawana batisisa mudzima upi kaviri. Takafambidzana zvakanaka naDenzel. Haana kuda kumbondivanza kushamwari dzake neveukama. Ndakanzwa kutambirika nekudziyirwa kukuru. Ndainge ndisina kusangana natsotsi mahit and run anetsa mumastreets umo. Relationship yakaita serious kusvika Denzel auya kuzondikumbira kuvabereki vangu. Vatete kuroorwa kwangu kwakaenda mberi chaiko nokuti zvose hapana kana chakasara. Ini naDenzel tainge tisina kumbobvira tasangana pabonde pataifambidzana. Aiti muviri itemberi unofanira kuremekedzwa. Chimwezve waiti anoda kuti usiku hwedu hwekutanga tose huve hwakakosha, hwakaremekedzeka. Kuzodaro manje zenze tuku. Ndakanopereka zvakanaka zvinenge ndikagamuchirwa zvakanaka kwandainge ndaroorwa. First time yandakatanga kuona Denzel asina kusimira, ainge akanyorwa muviri wake. Aya anonzi matattoo muchirungu. Kunyorwa nekudhirowiwa rainge risiri dambudziko. Zvinhu zvizhinji zvakatanga kumeka sense. Nguva dzose Denzel waiuya akapfeka malong sleeves. Ndaitoti anofarira zvinhu zvinovhara nyama. Ndisingazivi kuti aiva nesecret hombe yaivanza. Secret yaizoaffecta upenyu hwangu nehwake. Denzel muviri wake wanga wakadhirowa zvipuka zvakasiyana siyana. Vatete aiva nenyoka yaiva yakadhirowa kubva kuchidya chekuruboshwe kunosvika nechepakati pemusana. Nyoka iyi yainoita ziso rimwe chete rinenge remunhu
rainogara nechepakati nepakati pemusana. Rurimi rwenyoka iyi rwainosvika nechekupfudzi rwakarebenuka kunoita point, so kuita tsono. Nekune rimwe divi kwaiva nezizi rakaspreada mapapiro aro achinovharwa kumusoro pedyo nehuro. Vatete, ndichidzika paiva nebere, zvose zviri pambiri 1. Dhanzo paakazviona akanditi hapana chandaifanira kutya, ainge matatu asina chaanoreva. Inga wani varungu vanawo anotogara pamene, hapana hapo chaishambisa pasviri. Ndakazongobvuma, asi mukati memwoyo wangu ndainzwa kusagadzikana nazvo. Varungu, varungu vane matatu, handirambi ndizvo, asi matatu avo anotyisa here. Handiti vamwe vanonyora maruva, vamwe mazita evana vavo, mamwe imbwa dzavo kana kuti kiti. Ikatova nani, kwete zvinhu vatete zvinoshandiswa mune zvakashata. Umwe musi ndakarara, ndakanzwa chinhu kupfakanyika mumachira. Wainzwa chinhu kufamba asi usingachioni. Ndakatarisa Denzel, anga akaita kufa nehope. Denzel ainge akavata hope dzekufa, akavata akandipa musana. Pandaizama kumumutsa, chidhirowa chenyoka iya chakabwaira ziso riya rainge rine munhu. Vatete, ndikaona chandaifunga kuti itatu chichifamba famba. Zvinhu izvi ndaisazvirota. Vamwe vangafunga kuti ndaive kunze kwehope, asi ndiani waunoudza kakutenda kuti ndakaona chidhirowewa chichitamba tamba. Ndakambozama kuudza hama dzangu asi ndaisateerera. Denzel aitozikanwa kuti mukwasha muonde. Vanhu vekudzinza redu aimeka sure kuti hapana ane matambudziko. Saka ndiudzei kuti unoteererwa nani, vanhu vachimwa tii neshuga. Ndaingonzi une maramba musha, ndinamatira mweya wevakatungamira vasina dzimba. Asi vatete, ndaiva nechokwadi nezvandaitaura. Nhamo hombe yandainge ndinayo mumarriage umu ndeyebonde. Nguva zhinji vatete Denzel waiuya neexcuse achiti anenge akaneta. Ndakamboita tsvakurudzo dzangu ndichifunga kuti zvimwe kuda angaita girlfriend, asi hapana chandakasangana nacho. Ndakagutsikana ngahaya detective, asi still nyaya yemagero kwakusina. Asi everyday usiku ndaisevenzeswa. Ndaitomuka ndichitoratidza kuti pane munhu asangana neni asi ndisingamuoni. Zvaiitikana zvadai vatete, Denzel waifuma achindipa magift akawanda. Kana iri mari handichatauri nezvayo. Ndaiva expelled housewife, asi somewhere pane chinhu chainge chakaminama. Nhumbu yainge isingabati. Yaingobata sei ndanga ndine murume wezita. Ndakatanga kupera nekuondoroka. Ndaingogwara ndichigwara, ndikaenda kumadokta, hapana chaionekwa. Chokwadi chaicho chakazobuda mushure mekunge ndashanyirwa nemwe muzukuru waDenzel. Akanditi, mbuya, chimboya kuchechi kwedu kunonakidza. Ndakaenda, chakati chaburuka chiprofita. Ndakaudzwa kuti Denzel ainge akabata mushonga, asi mushonga yacho anofamba nayo pamberi wake. Hazvina kundishambisa nekuti ziso renyoka raimbenge randitarisa. Nyoka ikatamba tamba kumusana kwake. Ndakasara ndiri confused. Chaiva chokwadi here muzukuru ainge agara atipa maprofita. Ndakadzokera kumba. Denzel ainge wamudhi. Kamutaudza ugwabvura. Okanda refuse. Kuchechi ndainge ndanzi ndinamatisise. Hapana gore ndisati ndaona chokwadi. Ndainge ndorota zvipuka zviya zvaiva kumusana waDenzel zvichiti hauna kwaunoenda uri mudzimai wedu. Kumba kwenyu hakuna chikwereti. Ndipo pandakatanga kuona kuti nyaya iyi yaiva serious. Mazuva ndairota nyaya idzi vatete, taiva married strangers. Denzel akasanduka kuita munhu wandisingazivi. Ndakazosiya zvose ndikabuda nehembe dzangu dzemukati. Handizvikwanisi zvekugara nemunhu ane nyoka kumusana, anofamba nyoka kumusana. Kuda zvimwe aitosanduka kuita nyoka. Denzel aona kuti ndatiza akanospreada nhema kumba kwedu dzokuti ainge andibata nechikomba. Foni dzakarira dzarirazve ndichiudziridzwa kuti ndaive nemweya wekusada kuvaka musha. Ini handichatsvakani nezvakawanda. Chakakosha kuti ndiri mutano. Ndakamboita time ndichibuda zvinhu zvinenge madziwa kunhengo yangu, asi nekunamatirwa ndakazobuda murombwa waDenzel nenyoka yake inogara kumusana nezizi riri pabendekete nebere riri pedyo kwemadzikadziko. Dai aiva matatu echokwadi, vakadii kuchuza zvimwe zvisiri izvozvo. Ende nemhaka iye achivata mupenga panenge pachitamba tatu renyoka. Ndotombofunga kuti ndaigara nezvikara disguised as munhu. Iyo mari yaaiva nayo nezera rake akaiwanepi? Kuda zvinhu kwakandiparira, asi ndinoda kuvonga kuti ndakakunda. Zvakaoma zvinhu zvatinosangana nazvo muupenyu, zvakaoma.
vanhu vanobva vabvunza kuti imi nyaya idzi munombodziwana kupa vanhu vanenge people will be going through a lot muri kuona here maziso emunhu. Ndanoti kana nhasi regai ndinyatsoshanda usiku ihouno kuti manguva makuseni muwane nyaya then ndibve ndarara. Toziva kuti makadovata izvezvi. Makadii tete, makasimba here? Ndivige kuseri chaiko. Ndiri kuona vamwe vachibatsirika. Ndine dambudziko rangu. Mumashure umu ndaimbova nemaproblems asi iri randiri kutaura nezvaro rakwanisa gore. Ndiri mukadzi ane 27 years. Currently ndiri kugara kuSouth Africa asi kutaura chokwadi pamberi paJehovha zvinhu hazvina kundimirira mushe. Life yangu ndakangozviona kuti ndangosara ini nevana vangu tete. Tete mwana wangu mukuru 6 years akutenda 7 gore rino. Nevasikana 2 wechi2 akutenda 3 years this year. Ndakazosangana nemumwe mukadzi uyu ndichamuti Chenai aita zvekufamba achitengesa munhu South Africa. Ndokutanga kutaura mwana wangu akanga ane problem. Akanga asina muviri muhombe like kutambanuka, aita kunge mwana akuleka chikafu, kunge ane panomurwadza. Handizivise mwana wandaisiyawo kuchikoro ndichienda kubasa. Pamwe chikafu chacho chaishota. Ndobva ndasangana nemukadzi uyu. Ndokundibvunza nyaya yemwana ndobva ndamutsanangura kuti ndikushaya kuti chikunetsa pamwana chii. Asi zvimwe zvese kuclinic vanoti ari right. Zvikanzi mwana mupei porridge rine dove. Ndobva ndati pakanaka. Zvikanzi chimbondipai mwana ndikuchengeterei muchienda henyu kubasa. Ndichirara naye modzoka momutora. Ndikati pakanaka. Ndichambofunga nezvazvo. Ndibva ndasara hangu panze zvangu ndafunga kumbomuchinja. Kuda kusasimba kwaari kuita inhau yekuti pacreche pane vana vakawanda, regai ndimboti achengetwe pake oga ndione kuti haachinji here. Mukadzi uyu akanditi anoda 1000 rand. Kune mamwe maschools anga akanditenderedza ndaikwanisa kubhadhara mari less than 1000. Ndakabva ndati regai ndizame ndione kuti mwana wangu achinji here. Akachengeta mwana wangu for 4 months. Ndobva andiapproacha one day. Murume wangu afona ndiri mumba make. Tanga tambonetsana zvishoma manheru. Ndobva ati matauriro akuita nemurume wenyu akuita senge mambokonana. Ndobva ndamuti pane zvatambokonana hedu but everything is fine. I was trying to hide my things. So ndobva azviona. Iye ndofunga level raindiisa handiro randairarama. Aiona sekuti ndine mari nekuda kwekuti handaitaura zvinhu zvandaisangana nazvo. Ndobva nditi pana mai vanobatsira before murume wenyu asati agoenderera. Vanobatsira kuti murume akaura haubate zvirwere zvepabonde. Ndikabva ndatozviitira nungo because ndiri munhu akakura muchitendero chechipostori. Ndokubva varamba vachindipressure. Zvikanzi mai vacho vanoda 300. Ndobva ndati okay 300 ndinayo. Ndokubva taenda. Tete kutaura chokwadi pamberi paMwari I regret everything. Ndiri kunzwa kurwadziwa. Ndikazvifunga ndinonzwa kubayiwa pakati pemwoyo. Takaenda kwamai vaya. Vakanditi isa mari pasi. Mari yacho haitambidzwani. Ndobva ndavapa mari yavo. Ndobva vandipa mushonga wokugeza nekumwa. Wainzi mupfura tete. Handichazivi kuti uri mupfura here. Then vakabva vandipa imwe powder yanga yakaita pink kunge blue yekugeza nayo. Ndobva vanditemera nyora. Tete ndakatemerwa nyora muchiuno mumasaidhi angu ese, left right, pamberi nekumashure, kumusana nepamhanza. Dzepamhanza vakanditi ndedzelaki, muchiuno vakati ndedzekuti ndisabatire zvirwere zvepabonde. Ndobva vanditi ndikasvika kumba handifaniri kugeza. Tete vakange vasina kupfeka zveun'anga, vanongoita sekuti munhu anoziva zvemushonga mai vavo. Vakanditi ndikasvika kumba ndisanogeza. Ndobva ndageza half body semunhu ane murume. Ndobva ndarara tete kubva deiroro mumba mangu hamuna kumbobvira maita peace. Taimbonetsana asi zvakazonyatsoita wese. Tete takatanga kugara tichinetsana everyday. Kubasa kwaindirwadza, varungu vachinetsa asi vakazenge vakunyatsonetsa. Kusvika pakudzingwa basa because ndairova 3 days kubasa. Saka ndasvika pakudzingwa ndakatanga kushaya kana coin, shaya mari. Tanda murume nemukadzi kusvika pakunokwerera mari dzezvimbadzo. Kwete chimbadzo, zvimbadzo. After takwereta mari yezvimbadzo, taitadza futi kubhadhara rent. Ndakazosvika pakudzingwa basa, vanhu vezvimbadzo vakuda mari dzavo. Ndichambogumira ipapa, ndikuuya nepart 2 nyaya yangu yakarebesa. Ndauya nepart 2. After ndatemerwa nyora dziya, then ndaipinda muzvikwereti. I could not even afford to buy food in my house. So ndakazobva munzvimbo yandaigara nekutoita zvekutiza. Ndaisatiza zvikwereti, asi ndakaona kunge ndava under bondage. Usiku ndakanga ndisingarare. And fight yandaigara ndichita nemurume wangu yaya yakutonetsa asi handina kutiza zvanga zvisingazikanwi nemurume.
murume ndakatomboti ndakumboenda kune hama yangu ndimboona kuti ndingabatsirika sei. Murume zvekuti ndakatemherwa nyora haasi kuzviziva, then ndakabva ndaenda kunzvimbo iyi. In short, regai ndingoti ndakatorombeswa ndisingazivi, because pose pandinosvika ndiri munhu wekuti ndikasvika ndinozvipa distance kuvanhu. Kana ndikaona kuti munhu akada kuita close neni ndinongomupa distance, because ndikasvika pane vanhu handigamuchiri kwenguva refu, nekuti ndikangonzwanana nevanhu zvenguva diki diki panobva patanga kushayika zvinhu. Ende inini tete handisi mbavha. Ndakasvika ndikagara mumba mehama yangu, ndakatanga kutsvaka basa rikatanga kunetsa until ndazowana pekuita mapiece job ndichipiwa 50 rand. Kuno ndakauya nemwana wangu 1. Murume panguva iyoyo zvakambosara zvikaoma, akaita 2 months asinganditumiri mari. Zvanga zvakaoma. Ndokubva azonditumira mwedzi wechi3. So ndakazobuda mumba mehama iya ndakunoloja kwangu. Izvezvi ndine kabasa kanondipa 300 rand per week. Asi zvinhu zvakaoma tete. Life handiri kurarama kwese kwandiri kufamba vari kunudza kuti nyora dzandakaiswa idzi kwaitova kurombeswa. So ndofanira kuti ndibvisiwe nyora idzodzo. Ndakutokwanisa almost gore. Vanongonditaurira handisati ndaona munhu anokwanisa kundibatsira. So tete ndikutokumbira kwamuri mhuri yeZimbabwe, kana pane vanhu vanokwanisa kundibetsera nenyaya idzodzo vandibetserewo. Ndatambura iko zvino ndakatozvidza kuti murume anondiitira zvese ndiri kwandiri. Kwandiri ingori 3 hours kusvika pandaigara. Anondibhadhara rent. But ndikutoona kuti right now kuti ndidzokere kwaari ibondage yandiri kumupa ndisina kuwana kubatsirika. So ndosaka ndauya kumhuri yeZimbabwe ndiri kutsvaka kubatsikwa. Nyaya yekunzi kwai you see nyaya iyi kwairi kubva nekwairi kuenda. Kuti vari kuti vakangosangana nemunhu, munhu angati vachengetera vana vakati iwo murume wako ari kunetsa hande kuna mbuya kunobatsigwa. Vazhinji vanhu munoda zvekubatsigwa. Ende ndokuudzai pose pamunofamba munoguma masengesiwa zvinhu. In the end maproblems aunayo you realize kuti maproblems aunayo mashoma, because unobva wakasengeswa zvimwe zvinhu zvichakuvhiringidza. Munotoda kuti mama ava vakatoberekeswa zvinhu zvakaberekeswa zvokutoti murume chaianga kutoita munyama. Zvinhu zvavo hazvichafambi zvakanaka. Ngatidzidzei kuva content mhuri yeZimbabwe. And always learn to pray. Handiti ngatidzidzei kuzvinamatira. Pane bhuku randiri kuverenga iri rinonzi The Mountain is You. Iwe ndiwe dambudziko, hapana umwe. Gomo riri pamberi pako ndiwe. We need to change our mindset as Zimbabweans. Tirege kuda kunotsvaka masaramusi kuno nekoko nekoko, nekuti masaramusi aya anotikosta. Muri zvanditaura. Regai tipinde munyaya yedu inotevera. Tete munofara here? I just want to say thank you for this platform. Inotidzidzisa a lot. I grew up nababa mushure mekunge mai vatitiza. I was a year-old tete. She just left without a trace. At that time she left me, I was sick. Kurwara zvaive zviri zvechivanhu, because I would just freeze at the age of 1. Vamwe vaiti ndakarohwa nezvishiri, stroke, zvidhoma. People vaindiisa mumvura inopisa trying kuti ndiite nani. It persisted till I was 4 years old. Zvikamira at that time. My elder sister, who was 5 then, had to tend after me because baba vaifanira kuenda kubasa. Zvisinei urwere hwangu hwakangomira ipapo. Baba vakabva vatengesa imba. We had to move from pataigara. Baba vakavaka a 3-roomed cottage muyadi magogo kuti tiwane pekugara. Ndanga ndava about 6 years of age. Just started grade 1 at that time. Gumbo rakatangawo. What started as a small pimple rikangokura pani. It began to affect the entire leg. Pimple rakaputika rikabuda urwa waichera till we started to consume the bone. Ipapo ndo pandange ndakunzwisisa pain. I couldn't sleep. Ndaichema non-stop. I stopped going to school for the rest of the year. My doctors akati takachinonokera since change chatanga kuchera bhonzo. They suggested kucheka riri gumbo racho. Baba vangu vakaramba vakati wangu mwana chapora nenguva yaMwari. Tete hamuna chamakanzwa imi. Kungogumiwa gumbo rainge ritori basa cause I was in pain. My aunt suggested kuti tifambe ndiwanewo kumaprofita. Takaenda kumadzibaba, gumbo rikapora. I went back to school the following year because I hadn't attended the entire year. My dad tried to reach out to my mom's family concerning the sickness, but they only said vakaenda to South Africa and isn't planning on returning to Zim anytime soon. Muna 1997, baba decided to marry another wife. Vakauya tikatanga kugara navo, vainge vane mwanasikana wavo, but they were staying at the school kwavaifundisa. I don't want to lie, taibatwa mushe, but all changed when she learned of my mom coming back in Zim in 1999. Back then,
I was grade 3 to 4 ipapo, if my memory serves me well. Kuya kwamama kwakaita kuti mai nini vasati farira, mai vange vadzoka kuZim kuzochata nemumwe murume, then go back. She got married and returned to South Africa. Kubva kudzoka kwavakaita treatment yedu changed. I guess it was because my stepmom was now aware kuti my mom was alive. She should come take us goenda nesu kuSouth Africa. Masamba akabva achinja, painge pane kausarura kari subtle kekuti an outsider would not notice. Since my childhood illness here, it left me ndisingagone kuva stable tete. Ndaidedera singaiti. I couldn't be like any normal kid kuchikoro. I would go, but people would call me special class or Zimke. It affected my confidence. Ndairohwa namem for failing to hold the pen properly. She was impatient with me. I had to figure out things on my own. Aiva ati mazimke awo and kumba kwacho anga story ma1 because ndaigara ndichitukwa ndadonedza zvinhu. I wish my mom was around. I even thought to myself, kuti, I was just a burden for her to leave me behind. As I grew up, chikoro ndaigona hangu, I even surprised my teachers because they didn't have much faith in me because of my appearance. A lot of school kids would call me Zimke or special class. Pachikoro apa, I usually spent time alone, kana kuti with my niece. We were of the same age, so we were inseparable. She made my primary school life better. Muna 2004, my sister left Zim for South Africa. Akaenda, akasvikogara na mama. I'll share a story with you one day. In Ndakasara, I felt alone, tete, because Ndakasara ndakubatwa neseri kweruoko ndava 1. Mainini mudzimai wababa, vaive nevana 2 vavo nababa. They would ask for anything and get it in an instant. Ini ndikakumbira dzingava school shoes chaidzo. Dzako dzichiri kuunzwa 1. But dzinenge dzakasakara kudarika dzevamwe. Baba would buy for us uniform, but mine would also repeat for her kids. Then baba vobva vafunga kuti I also got a uniform. Even chekudya chaiko, masikati after a long day from school, waisvika uchinzi enda kunodiridza garden, wodzoka woona vana vachidya kana kuti vakazvivharira bedroom vachidya. Ndopandakatanga kuba sugar, ndichiita sugar solution ndichimwa. Ndaibatwa vobva vatigara pafloor. Baba vachisvika vaiwana ndiri 1 ari pafloor. Baba vakatenga carpet. Ava manheru ndaisirwa chikafu, but chakawanda. Ini nenzara ndobva ndaita hwembwa. Zvobva zvanzi namainini uyu zvaanogona ndezvekudya chete. Anoswera achidya pamba pano. The time andaiti ndiexplain ndainzi ndiri disrespectful. Baba vakaita short illness mugore ra2007. Ipapo we residing kustand kwavainge vavakisa. He was hospitalized, but he succumbed to the illness and he died the 2nd day. Ipapo, it was when it hit me kuti now ma1S atanga. Pakagarwa dare mushure mekunge baba vashaya. My name stated point blank kuti uyu ana mai vake ngavawe vamutore. Ipapo, I was 15. That's when I saw my brother, my mom's firstborn extended family, coming to collect me. I was told I was more than welcome to come visit na stepmom. I was informed too at that time. Tete, I went kwana mukoma. He was living pamba pagogo maiva mai. Yeah. But it was torture. I don't want to lie. I would wake up early in the morning, 5 a.m. to do the chores, which included kuzadza madish nemvura, kutsvaira dining room, TV room, nema toilet and bathroom, which were never used. Yaiva indoor, but I was told to use the one iri panze. Uchidzoka uchikore unenge wakamirwa nemaplates, huku muchirugwi negarden, apa ukaita mistake, even kungopotsa waita mistake, waitukwa, you were told where to get off, uchireminder kunzi, hamusi vasukuru vangu imimi, vana vevakwasha. Mukoma wangu took custody of me, but my duties, ndaitira munhu wese aigara payadi ipapo, kubvira kuna mbuya, my uncle, my wife, my brother and his wife as well. But my brother would avoid sending me around to avoid mitaro and lessen the load endainge ndinayo. Kuchikoro, I would go, but hapana chaipinda, because you'll be tired. Homework dzacho tete, akava ma1 kuchikoro kweya. Mai vakazouya ndokunditora kwavakaita. I went to South Africa. Truth is a part of me was relieved kuti
ndabuda. My mom coming to South Africa got lucky to acquire citizenship. My first day, everything was okay. I helped with chores and stuff around the house. Shikanzu, what have you planned for your life? I told her I wanted to go back to school, finish up. I was enrolled for school, even though I didn't have enough papers. They accepted me. Tete chitsvuku chandakaona gore iroro ndakabviswa mumain house ndikanzi enda kumukhuku pamba painge paine marooms that were occupied nematenants, but there were 2 rooms that were used for storage. I was put in one of them. Pakauya anti munin'ina wamama from Zim. She was given that room iyoyo. Ini nefurniture, I had to pack it up in the second storage. Tete aigara muine cement dzekuvaka as a stepfather. I had no space to breathe. Zvisinei, I had nowhere to go. Ndakagara. I developed a cough because mama haunyatsogeza iwe chikafu vaisiya pamusiwo pangu. If I woke up late ndaiwana chazara masvosve or even kudyiwa neshiri. Asi nekuti inenge yabaya muziso ndaingozunza ndotya. Mom was an alcoholic. Then unongoziva upenyu hwefreedom of expression kune dzimwe nyika. But my stepdad didn't drink. I was 16. Ndaitumwa kunotenga doro kumatavern. Ndaienda, but tete I told myself I'm not going to touch any alcohol nekuti I would see the worst mumatavern macho. I didn't have a bond with my mom. To her, taking me, it was just an obligation she had to fulfill, but I didn't feel welcome. I would clean up the house and tidy the place, but to her, it was not good enough for her. TV yaibatwa ne-index finger, ubva vaita zvekuraba against the thumb, checking for remains of dust in the house, knowing TV inogara ichiattracta dust on the screen. Ndaitangidzwa panyuwani. Vaimuka vachipopota 2-bed, waitukwa even nezvinyadzi chaizvo nezvimwe zvinhu that I couldn't think would come from a mouth as an adult to a child. It affected me. At times I got confused, Tete, because I tried doing right, but still got me into trouble. Ndainzi I'm taking drugs, sasisi vangu. I really wish my dad was alive because my stepmother, the abuse wasn't verbal. School was my best place. I enjoyed it. The teachers, Tete, I don't want to lie, they became my friends because I was intelligent and was well behaved. Ikava my escape. I remember writing a note here, suicide, giving it to one of my friends who forwarded it to my teacher. Later, Tavakumba, someone called from school informing my mom about the suicidal note I wrote. I was on the parade zvichinzi ndiye kauya wekuda kuzviuraya kuda kundiipisa kuchikoro kwake. Everyone was told about the incident. Hapana akasiyiwa. Ndakapasa high school yangu muna 2012, but I didn't have papers to go for tertiary. But kuti ndinyore matric, zvaitova zvenyasha dzaMwari chaidzo. Panguva yacho Tete, remember my mom had an ID, but kuno she used a different surname. So iwo, she said kuti vafambe nemapapers angu zvinhu zvinonetsa nekuti vanozotorerwa ID. Mind you, ndakapinda ma-essay through ETD yeumwe. Pakangoiswa pick yangu pa-ETD rachona, ndakapinda nepaborder without any hassle. But kuchikoro, my mom lied as well for me to be enrolled. Mind you, I left Zimbabwe unexpected, ndisina kana passport. I knew that one day zvichanetsa since kuchikoro I was using her SA ID surname. In 2011, ndakafambira zvepassport, it came out, but permit ndiyo yakava problem, ikacanceliwa. Ndapedza chikoro in 2012. My church pastor asked what were my plans for the year. Ndikati I was planning on getting a job. He then offered me an opportunity to go to Bible college to study theology and come to serve later. I agreed. I went to Bible college. It was out of the province where I was residing, so I attended once a week correspondence. I studied from home. Mama kungondiona ndakagara never really understood the concept. Ndainzi hapana chandiri kuita, should overdose me with duties zviya zvekuti unoneta. So I would break the tasks into portions so that I can break and study in between. Hanzuri Simba. She started comparing me to my neighbors. Uyu ari nani? Vabereki, time you need to stop that comparison game. Yenyu nekuti our paths are not the same. My way of success is not going to be on my neighbor. I attended Bible college from a different province, but it wasn't much of a hassle since my pastor was offering me transport money. I attended on Mondays, but late around 6 to 8, then go to my pastor's friend residence to sleep and return the next day during the week. I would tutor kids from the neighborhood who came seeking for assistance. I was accused of sleeping with them. Appa was trying
to be as transparent as possible. Why we are, then I will then assist them outside Tete. I later asked the other woman made for space at a creche. Ndopandakazoita masession acho. I was able to sustain myself with basics ekugeza. The extra I had, I would give her, but yainzire mafufu iwawo. I grew fond of the people around, so I was having their support. So it happened kuti I tried job hunting, but because I didn't have a permit, it was hard to get something. Mom always called me lazy. Instead kuti ndakakuti hande tinotora ID kuhoma face, but hamudi wakaramba, which wasn't the case at all. Ivo ndo vaitotanga kududza nyaya ye-unmatching documents that might land her in trouble nehome affairs. Ukava-remind iwenzi zvainzi ndozvarinongogona kupindura chete, apa mazioko ari useless, hapana chinogonekwa. Ini ndakabva ndangoti kana nazvo. Ndakazoendeswa namufundisi kuBible College to do theology since I was doing nothing the year after matric. So I attended on Mondays. Apa chikoro chacho was located in another province. So mufundisi was taking care of the transport. One Monday, Pastor Chansa Monteawa, he promised to come for me the next day. Tuesday, mufundisi wami Dololo. I didn't panic or freak out. I called him later and he said he was going to come fetch me the next day. He got caught up with the business. The next day he showed up, went home. Ndichisvika ndakagadzirirwa ziku size. I told them everything that had transpired. She bested kutanga kupopota. I don't listen. I'm lazy. I enjoy eating a food and going to the toilet. I'm putting it in respectful terms. When I called her off on the use of language, she then got violent. Disrespectful. She started to hit me. Ndaitemwa nemacup. She even boiled water kuti vandidire sei. Nhasi unondiziva. Ndipo pandakavabata maoko zvikadzi I'm disrespectful. I was chugged out of the house that night nemabelongings angu. Mbatya vakatenga ndikanzisiya pano ndedzangu. I went and stayed at my friend's place for a while. It was hard, I don't want to lie. I recall the time when my dad got angry, he would discipline us, but never throw us out of the house. In a foreign land, west of all. Ndaityisidzirwa zvichinzi nyika ino yasiyana neZimbabwe. Kune vanouraya vatambi kwauri kuenda ikoko. The next door neighbor tried to speak to my mom. She's an elderly woman, Tete. She was accused of letting me sleep with the daughters by my mom. Next door girls vaibata pamberi pemaboyfriends avo. My mom would threaten to throw me out of the house thinking kuti ndikurara nawo pasina evidence. Ndaigara ndichipiwa mawarning. I remember ndiri kwasisi vangu for a visit. I received a call. She started shouting. Up, I don't know what was happening. Ndaingonzwa. Yeah, handiti wava ready kuvasamusha. Pack your bags and go. Apa stepfather was in the background. Achizama kutaura namama. My stepfather was a quiet person who tried to stop him. He was told kunzi hazi mwana wako. So he stepped off. So on this fateful day, mwanasikana wa neighbor uya went into labor. So since my stepfather had a car, she thought I would be around and started to call out my name kuti stepfather vangu vamuendese hospital. Mama kwakusanganisa tsoro dzavo vega 1+1 made sense Tete. Ndakadzoka ndikananga kwaneighbor uya I asked kuti anoudza kuti mwana haasi wangu. Ziso randakapiwa ndichipinda raitaura a lot. People might ask why I didn't go to my pastor's place. Well, Mfundis was running a business that very same night and akadzingwa kumba. He was shot by an unknown attacker in the head, lost sight immediately. He survived the attempt but took time vari muhospital ICU. It was a miracle to survive such an attack. Kutaura kuno ndine phobia yekupinda relationship Tete. My experiences with women, especially the ones whom I am supposed to be close to, were just toxic. And healing chayo and such daiwana. I'm living alone at my age and keep on asking kuti when are they going to see umakoti. I graduated but have not yet started with practicing ministry because I need to heal first from the past. To avoid tension, Dakabuda, I left home to give her and my stepdad some space to breathe. Later, my stepdad asked me to come back home since they recently purchased a stand and had moved to stay there. So he wanted someone who was going to remain and see if things are in order. I agreed since my mom Nayo had already left. I then told her, Tete, the day I went back to move in, ndakaona vaisa munhu in my room at that time. I had already said my goodbyes where I was staying.
When I asked my stepfather, he said, your mom decided to put tenants last minute notice. He says he tried to remind our arrangement. Munodya arrangement yenyu here pano. Currently, I'm distancing myself from here for my peace. I'm in a foreign land and I have no one I can trust but God. I pray for healing every day. And I also pray for them to find healing too, because I realize that broken people break others. I love my family, but getting close to them is something I feel I cannot do. Confidence in myself, Tete Torina. And there were times I hated myself. Nekuda kwe condition endinayo. Do you get mama wati abandon the way she did, Tete? I sometimes wish I was not born. Since in Sinama Pepa Kakwana, I survived solely on tutoring. I'm raising money to do myself a passport. Ndodzoka kusim. Tanzwa nyaya yachona yakatirebe handitika nyaya yakareba, but one thing that I noticed chatanga chimundirodza ndechekuti mwana akanga ane condition, I think yakanoaffecta manerves because aibvunda. Saka kana mwana muklasi achibvunda achadza kubata pen miticha moro. Handizivi hangu kuti system yedu inofamba sei, but pane zvimwe zvinhu zvatairohwerwa kuchikoro zvisingamake sense up to today. Zvakafanana just like today, inini kana mwana akanonoka kuchikoro, why should you beat mwana? Pane vana vaigara 10-15 kilometers, vana vanomuka kusen voenda kuchikoro, vonosvika na 8-9 pagedhi pana teacher vanenge vane zijamu. I remember very well, I'll never forget that teacher. His name was Kala. Vava vari teacher pachikoro pandaidzidza. Vakatirowa umo musi ine sister yangu neshamu. Marovero achona takaitwa akanga asiri marovero ekuti wanonoka. Takarohwa zvekuti unge nyoka yapinda mumba naticha vaya musana wose ukatsamuka. I spent the entire day crying. Why are you beating us? Because manonoka. And at that time, our parents were not kumusha taigara toga. Mbuya wangu aimuka makuseni uenda kumunda. Sipatosara tomuka teta tononoka. You understand me? Saka maticha ari kuzvikoro. Kana muchirowa vana zvibvunze kuti zvinorevei? Muri kuroverei vana? Because vana they are going through a lot. Kuchikoro ndiko kunoonekwa maproblems kuti vana they are going through this, they are going through. Mwana kana achibvunda, why are you beating him? Instead yekuti mwana aendeswe kuchipatara atsvagwe medical assistance. With my brother, because mama also ane kamwe toxicity kavanako, like you said, kuti vanga vari drunkard and it's a lot. Muningi, but I will text you. Toona toita sei. Hey guys, ndinokutendai nekuona chirongwa kwamaita. Mwari akuitira zvakanaka. Nditika ndiregai ndichivata manje nguva dzakuti 6:11 pakati pausiku kuitira kuti mangwana makuseni timuke tigokwanisa kudii kuedita video mugozodzionawo video yekumapasti 10 kana kuti nguva anditika asi ndinokutendai nekuona chirongwa kwamaita. Mwari akuitirai zvakanaka. Tichadzoka zvakare muzuva ramangwana nenyaya dzenyu. Musarega kuramba muchitumira nyaya dzenyu. Kana ndisina kuverenga nyaya yenyu nhasi, please remind me handiti, because zvachona zvinenge dzakati wandei nyaya dzachona. Pane maaudio achiri kunyongwa zvakare. Ndine nyaya dziri kuFacebook, I think, kana kuTikTok ndichatarisa. Ndokukurudzirai zvakare kuti murambe muchititeerawo, mutipewo malove nemalikes kuFacebook handiti. Ndiregai ndimboti cha, mbonovata nditi. Bye bye.